Awe manhoko akanaka wana manduwe hedzinoi nhau dzomuzuva rogumi nosere mumwedzi wakakunguru. Nyasi kwafumuwa hapwa dzowakuru wari muhurumende pamari dzawakapuwa nobhangiro nyika mumakore a2007-2008. Mari idzo dzakagonzi dzinogobhadhawa nonyika mugore ra2015 pakaisiwa mutemo mutsva mudare reparamende. Chakatonetsa kuti mazita wakapuwa mari idzo aribe kuboyeka nokuti hurumende nobhangiro wakaramba kuti aisiwe pachena. Nyasi mazita ayo azofumuhwa akatanikirwa pachena kwange kuine kurira kwemabhonzo kwega kwega padandemutande nyasi. Zvizhinji tichagokupakulirai muzuva ramangwana. Wamunangagwa wakatera tsimba rawamugabe rokutenza mazita mumaguta ese kuzvitenza iwo. Mazita atenzi wayo ari kusanganisira muguta reBulawayo, Kwekwe, Gweru, Pabodzipo nokwaMutare, uko kwano mazita omugwagwa akutenziwa kuti Emerson Mnangagwa. Tindori pamazitapo, guta roBulawayo riri kuramba kutenzerwa nzira dzayo nehurumende. Izvi zvatoita kuti makanzura eko ade kuita mabotso novakuru vehurumendewo wachiti wanoda kutenza wawo nokuti wagara waine urongwa hwekutenza mazita awoyo. Mapurisa musondorino ari kuboyeka nzvimbo zhinji zvisiri zvoba zvakajairika. Wari kuboyeka waino motokari zhinji dzinonga dzindotekaira dzorudzi rwemapuma. Bulawayo nyasi wadoka wariko wachitenderera kuGlenview, wakadoka wariko nozuro uno, zvabva zvapa kushisa kuvanhu nokuti wazhinji wari kufungira kuti inzira yokuvhundutsira kuti vanhu wareke kugoita zvokuratidzira zvoda kuitiwa mukupera kwemwedzi uno. Kuno mutongo wapuwa nyasi wokuti vanhu wese wanokodzero yokusadzingiwa ipo wagere. Dare guruguru munyika rapa mutongo uyu panyaya yakaendesiwa yevamwe wakanga wadzingiwa papurazi pawaigara newakanga waapo watsva. Izvi zvabva zvapa kushinga kuvanhu kunyange newo kuchiredzi kuti warege kugodzingiwa ipo wari nokuti wari kudaba zvokubvapo. Tindori mumataremo, mutongi mukuru munyika azoita kupepuka iyo vanhu wato atukiwa nevanhu nokuti anga abva anyora gwaro yokuti mitongo yose ichapuwa mumatare makuru onyika inotanga yambobhura nokwaari kuti agoibvumidze kuti yakanaka. Izvi zvanga zvabva zvanetsa kuti vanhuwo vatongiwo vagopa mitongo yakasununguka munyaya dzese. Toringadzo pasi rese. Botswana ingangonanga kumawere panhau dzokutongwa kwoudzvanyiriri. Kuno mumwe murume wamakore 53 apuwa mutongo wezviuru 10 zvomari yokumapura kuti abhadhare nokuti kwaiye akamhura mutongo wonyika wamasisi. Izvi zvabva zvapa vanhu kutsutsumwa nokusafara nokuti danho iri rinondoitiwa bedzi muno utongi hweudzvanyiriri. Tinoimba wachabenhuka kuutongi hwegutsa ruzhinji. Watambi wechitema muSouth Africa mutambo wekiriketi waikubuda pamhene kutanika rusarura ganda hunoitiwa mumutambo uyu. Watambi wakatosiya mutambo wanoti makayandini nevamwe wabuda pachena kuti wakange wari kugara wandori mukutsutsumwa nenyaya yosarura ganda iyi. Izvi zvakatevera kubuda pachena kwaKakiso Rabada akabuda kuti kunosarura ganda mumutambo uyu. Tinoimba kuti zvichapera. Wakahatikidzwa kanyasi, Gabon yaita chinofadza chokuisa mukuru wehurumende ari munhukadzi wokutanda. Waisa Rose Raponda kuti ave ndiye mukuru wehurumende, izvo zvinova zvafadza wazhinji. Tinoimba achasikinya tusvinu. Tiri ipapo, musena wanyasi wagorongonda, ndini wenyu Mhandiwe Wonhau.